kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pano pautindi. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhasi ndauya nenyaya isingafadzi yechiitiko chatakangozvarwa chiriko asi chinoramba kujairika. Ndine nyaya inosuvisa kwazvo, nyaya yerufu yandauya nayo nhasi pamusoro paZivanai, mukomana uyo watakabva kundotaura naye manje unoyo kugoromonzi kwaBhora taakusvika kwamurehwa. Uyo mukomana ane ziso ranga richingodzengenyeka. Hatina kuziva kuti ikenza here kana kuti haisi kenza, but kune vakaona nyaya yacho mabva maiziva. Vasina kuiona nyaya yacho yakanyorwa kunzi hazvina kumira mushe, hameno kuti ziso richiripo here riri kudzengenyeka munhu ari mupenyu. Kune vasina kuiona munosecha nyaya yakadaro, asi nyaya yandinayo zuva ranhasi ndeyekuti mukomana uyu hakuchisina. Taitira kuti kune vaya vanga vachida kubatsira, thank you very much hama dzangu. Pane vakatondifonera vachiti izvo tibvunzirei kuti Zivanai scan yaroda kuitwa inoda mari. Vanga vatova ready kuda kubatsira Zivanai, but asi Mwari akatonga akaita kuda kwavo. So nekuita kwakadaro, isu seutindi TV tiri kuchema nehama dzekwaJirimwe, hama dzaZivanai, kwaSabhuku Gosha, vakashaikirwa nemwanakomana wavo Zivanai akatosiya mudzimai nevana nemusha wanga uri kuvakwa zvakanaka kwazvo. So taona zvakakodzera kuti aiwa, regai titsvage munhu waMwari tiuye naye panapa. Saka nhasi uno tina Evangelist Frank Fushai. Tikuda kuti vawane mashoko ekutinyaradzirawo hama dzaZivanai. Nhasi uno nokuti tinoziva kuti vanhu vanonyaradza, asi vanhu vanogumirwa. So tikawana soko raMwari zvinogona kutibatsira kuti nesu tisimbiswe, nehama dzaZivanai dzisimbiswe. So nguva ino ndoda kutora mukana uno wekuti ndimbokupai kuna Evangelist Frank Fushai vawane masoko pamusoro pehama iyi inonzi Zivanai. Muvhangeri makadini? Ndiripo Elder, makadini? Tinofara zvedu nematambudziko. Aiwa, ari kuoneka. Mukomana akatirwadza. Ndakaenda kumba kwavo, it was Friday. Okay. Nchibva ndasvika kumazuva rodoka kuma 56 ikoko. So chibva ndatotanga kuti ngatichitoita prayer pano. Okay. Tikatoita sort of service, tikatonamata. Akanga achitofara zvisingaiti. Tichitotaura naye akataura kuti ndafara nezvamandiitira. Mweya wangu wanga uri kushungurudzika zvisingaiti. Handizivi zvinoita Mwari. Akandiratidza umwe mufaro wanga usikaenderani nesituation yaanga ari. Kurwara nekurwadziwa zvaanga ari, mwaanga airwadziwa mukomana. Dziso tiri kutaura kuti dziso raiti kunga tingati rakapwanywa chese ichi. Chichitonga chakatsva chese. Ndakabata dama rake iri apa. Kuuya apa pasa pakaoma zvakaite dombo zviya kuti nki. Uchiona kuti munhu ari kurwadziwa. Akatomboita tsvina yeblack yairatidza kuti yanga yakamixa neropa. Saka zvairatidza kuti shuwa munhu ari kurwadziwa kwete zvemafanisi. So tichitaura naye akafara. Tikamugamuchidza Jesu. Okay. Akatendoka zvekuti now izvozvi tiri kuchema hedu, asi ini mukati mangu muri kufara kuti at least tazadzisa rugwaro runoti vakaropafadzwa vanofa asi vachifira vari muna Kristu. Nokuti takasiya tamugamuchidza Jesu. Mangwana wacho makuseni ndipo patakaita interview ine video ratataura iri rakanyorwa kunzi hazvina kumira mushe, hama dzangu iro rataratidza vanhu iro. Ndo patakaita interview tikataura naye, tikataura nehama dzacho, but mangwana uyu pandaitaura naye pekutanga zvairatidza kuti matauriro andaiita naye madeko acho ane zuro acho hazvaita kachange.
pain inenge iri kuwedzera. Okay. But masoko ekuti ndiri kufara akaramba achimadzokorora. Akabvisa zvimwe zvinhu zvaanga akasungirirwa mumakumbo anenge anga achiti anga akambofamba here vachitsvaga rubatsiro sevanhu vanga vari kuhwarirwa. Akati torai banga mucheke mubvise izvi ndakuda kumira naJesu wangu chete. Akataura nemasoko ake izvozvo zvikabviswa. Chibva taita interview naye nehama dzacho, chibva taenda kwaSabhuku Gosha ndokwatakapedzisira kuzosimuka ndakubva ikoko. Asi ndichisvika kuno ndakachizofonerwa kunzi Zivanai atisiya. Hey. Saka ndo mamiriro akaita nyaya dzacho. Mukomana iyeyo haasisiko, asi hama dzacho dzinoda masoko anobvawo kuno kuUtindi TV. Zvakanaka. Tinotenda Elder nebasa guru ramuri kuita kubva kuno kuenda kwaBhora uko kufambira upenyu hwehama dzinenge dziri panguva yakaomerwa zvakadaro. Nebasa rese riri kuitwa neUtindi TV rekutsvaga nyaya dzakadaro nekutsvaga vanobatsira vanhu vasingagoni kuzvibatsira, vasisagoni kuzvibatsira. Zvobva zvandifungidza soko raMwari kuti Bhaibheri rinoti kuna Romans, Kristu panguva yatakanga tisagoni kuzviponesa ndo paakaratidzwa kuzoponesa vasagoni kuzviponesa. Utindi TV masvika saKristu ari kusvika kuvanhu panguva yavasagoni kuzvibatsira kuti musose mafans kuhama neshamwari dziri abroad nedziri muno kubatsira vari vulnerable, vasisina help, vasisina hama dzinovabatsira. I still remember nyaya yaBrighton yamakambofambira mukaita kuti zviite zvakanaka ende tichiri muprocess. Maindiudza muchiti pakatoitwa matest akanyama paiva negrowth paiva results akatobuda nanasi tichiri kutoda mari yekuti tiende komatora. Okay. Saka ndandichiri ngokutendai neUtindi TV nebasa guru ramuri kuita. Kuhama dzamukoma Zivanai tinoti nematambudziko hama vadikanwa, we are very sorry nechiitiko chakadai chisina kujairika. Rufu rwuripo makore ese, but runojairika kana ruri ku next door, runojairika kana ruri kwevamwe. Asi kana rwakusvikira zvinoita kunge uri kurota, zvinoita kunge zvisina kuitika pauri. Unombozvitswinya kuti asi ndizvo here, ndiripo musituation here yandinosinzwa. Ndo zvazviri rufu. Bhaibheri soko raMwari kuna Jobho rinoti iro munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma akatenderwa kurarama panyika, uye akatemerwa miganhu yaasingatenderwi kudarika. Nyange wakasimba zvinenge chigwindiri chaicho, uchibva kuisa makeup nepemu ichiri nyoro, unogona kutiendera uri munaku wakanaka ugonza aenda kunga akakotsira. Kufa wakanaka uine makeup isati yatooma, asi nguva kana yasvika unotoenda, unobva panyika. Ndinoda kukuzivisai hama dzaBrighton mukoma Zivanai, ndine nyaya yamukoma Brighton, ndosaka ndiri kusanganisa. Ende vada kufanana vanhu ava, vane maproblems akada kuita linkage. Ndizivanai ati utaura nezvake, abva panyika. Chandiri kufarira, abva panyika agamuchira Kristu. Bhaibheri rinoti chinhu chinovengwa naMwari ndirwo rufu rwemutadzi. Bhaibheri rinoti vakaropafadzwa, yamambotaura, vanofa. Vari kufa vari kunzi varopafadzwa. Afa munhu asi onzi aropafadzwa. Kuropafadzwa kwacho kuri papi? Afira panani. Vanofa vachifira muna Kristu, ivavo vakaropafadzwa. Asi rufu rwemutadzi runovengwa naJehovha. Andinazvoona. Saka kana ukafira muna Kristu, Bhaibheri rinoti waropafadzwa, nekuti watransfer from another world to a better world. Unewaitwa upgrade wangograduate kubva pathis world yematambudziko uchienda kuworld ine peace, ine mufaro, ine kurumbidzwa kwaMwari upenyu hwese, everlasting life. Bhaibheri panapa ndoda kungovasimbisa nesoko raMwari Elder, hama dzamukoma Zivanai, kuna 2 Corinthians chapter 1 verse 4, vakorinde vechipiri chapter 1 verse 4, inoti iye unotinyaradza pakutambudzika kwedu kwose, kuti isu tive nesimba
rekunyaradza vari mukutambudzika kupi nekupi nokunyaradzwa kwatinonyaradzwa nako naMwari. Iye anotinyaradza, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene akureva, iye unotinyaradza pakutambudzika kwedu kwose, kuti isu tive nesimba rokunyaradza vari mukutambudzika kupi nokupi nokunyaradzwa kwatinonyaradzwa nako naMwari. Mweya Mutsvene zviye akanzi ndiye munyaradzi mukuru. Basa raMweya Mutsvene tikapinda mumaproblems anotinyaradza kuti kana tazosanganawo nevari mumaproblems akafanana neatakapindana nawo, kana Mweya Mutsvene akagona kutinyaradza nekutinyaradza kwaakatiita, experience yatakawana kunyaradzikwa pamatambudziko atakapindana nawo. Elda mukapinda mudambudziko iroro, ndine simba rekuuya kwamuri ndichiti zvinowanikwa mudikani, tsunga mwoyo, Mwari achiri kukuda. Ndakamboenda pane umwe mudzimai ndichimuti anga arega kutouya kuchechi nekuda kuti anga afirwa nemwana muchechi. Ndikati mai uyei kuchechi, zvikanzi hamusati mafirwa saka hamunganzwisisi situation yandiri mairi. Saka ndosaka muchine simba rekunditi uyai kuchechi nekuti hamuzivi zvandiri mazviri. You are not in my shoes. Zvinomba zvaita kuti kupindana kwemakore ndakamba ndaita, ndandichiri brother by then, nomba ndaroora, nomba ndaita first born yangu 2 weeks down the line mwana azvarwa mukomana, nomba ashayika, nomba Mweya Mutsvene andifungidza nyaya yamai vaya manje, kuti ndakataura namai kaposa nyaya yekuti uyei kuchechi vakati hamuzivi situation, ndosaka muchindidaro. Nomba Mweya Mutsvene angundiudza kuti what the right candidate yekunyovaudza kuti vauye kuchechi. Zoti vanhu kana vakapinda mumatambudziko ekufirwa ekudai vanogona kukuvarika forever muupenyu hwavo. Saka ndiri kuudza hama dzazivanai kuti musamba makuvarika kunge vanhu vasisina tariro. David afirwa nemwana, in fact mwana achirwara, David anofuka masaga opinda mumadota, ozvizora madota, orenga kudya, achitsanya, achinamata day and night, achiti mwana zvichida angararame. Nomba vanava mwana afa, varanda vaDavid nomba vati saka tichaudza Ishe wedu sei kuti mwana afa, kana achirwara anga achida iso. Zvino tikamudza kuti afa haazviurayi here. David nomba anzwa zevezeve ravo, zvikanzi chii chaitika, asi mwana afa here. Zvikanzi mambo wangu, zvikanzi ndipeiwo mvura yekugeza, nomba apuwa mvura, nomba ageza. Zvikanzi ndipei chikafu chakanaka patebho, nomba adya, nomba apfeka zvakanaka. Zvikanzi nevaranda aiwa kaIshe, zvinorevei izvi? Mwana achirwara, mamusingadyi, mamuchiumburuka mumadota, muchiratidza kunetseka. Iye zvino mwana apa muri kuita kunge muri kuenjoya rufu. Zvikanzi aiwa, iye haachagoni kudzoka kwandiri, asi ini ndini ndatongomirira kuteera kwaaenda. Saka hama dzazivanai, munoda kuziva kuti nyangwe mukazvibonderedza, nyangwe mukati ndoteera kuda kupindawo muguva, hazvishandi. Itime yatorwa hama yedu naMwari, yagraduate to another world. Chatosara ndimi kuti mubve panyika ino semabviro angoita zivanai muteere kwaakaenda. Chinongodiwa ndechekuti nemiwo munoda kugamuchira Jesu sashe nemuponesi woupenyu hwenyu, kuti musati mabva panyika ino iyi musarasikirwe nekuzorora. Thank God kuti zivanai deathbed yake akatendeuka, akadambura zvaisungirirwa zveminamato, akadambura zven'anga zvaisungirirwa, akaramba akati ndinomira naKristu Jesu. Semuuya gororo repamuchinjikwa rakatendeuka at the last minute, akati Ishe kana maakuenda kumuparadhaisi mundirangarire. Jesu akati nhasi ndichava newo muparadhaisi. Zivanai at the last moment of his life akambarangarirwa naMwari. Imi hanuma dzazivanai munoda kuwanirwa nyasha dzakawanirwa mukomana uyu, mugotiwo parufu rwazivanai ndakasangana nevakandikurudzira kuti zvakanaka ndinamate. Hazvibatsiri kuramba tichichema over and over, tichingochema kuti zivanai da ari mupenyu, da kokutambudzika kwanga achiita nekurwadziwa kwese. Hatiti ndiye vanhu vatinoti rest in peace, vazorore murugare. Kuzorora sei? Nekuti vafira muna Kristu. Bhaibheri roti mabasa avo achavatevera, vachazorora
pakubata kwavo kukuru. Inini nyaya yekuti rest in peace paguva yaya tinoda kuona kuti ari kuresta pane zvipi zvaakaita panyika. Ukanzi rest in peace, iwo wafira pang'anga, wafira pa small house, wafira pa zvinhu zvemudoro, unoresta pane zvipi? Nekuti kwauri kuinda hakusi kuresting place, but kutormenting place, kunotormentwa, kupunishment, kuchitokisi. Saka thank God, hama dzazivanai, ndinoda kukupai masoko aya enyaradzo. Mweya Mutsvene akauya kuzotinyaradza kuti tikusimbisei kuti izvi zvinowanikwa. Ende izvi ndo zviri munhu wese. Everyone ari kundinzwa akanditarisa nhasi uno. Uri candidate yekubva panyika nerufu. Hapana akafitwa uye hakuna akagraduate akapasa kufa, but tese tichakupasa. Usina kukudzidzira unotokupinda, wotoqualifya. Wotoona watopasiwa, watopasa kufa, wotoona pamba pako patounganwa, wakutochemwa. Saka zvinoitika kumunhu wese, asi ngazviitike watora sarudzo yekuva naKristu usiri panyika. Ndosaka zvinzi seri kweguva hakuna muteuro, hakuna munyengetero, hakuna kutendeuka, hakuna kugamuchira Jesu. Decision yehupenyu husingaperi kana yerufu husingaperi inoitwa uchiri panyika, whilst uchiri kufema. Ndopa unoita sarudzo. Unoenda kudenga by grace, unoenda kugehena by choice. Denga inyasha dzaMwari dzatiwana. Gehena isarudzo yako yekuramba Kristu. Ndo zvinongokuendesa kugehena. Uye denga rinokuendesa nenyasha dzaMwari, nekuti hakuna anouya kuna Mwari kana Mwari asina kumudana. Saka kudana kwa Mwari ndekupi? Ndo kwatauya nako. Ndi Mwari ari kutaura kwamuri hama dzazivanai, ari kukudanai. Ari kukudanai, ari kuti huyai kwandiri imi mose makaneta, makaremerwa. Kunyangwe Bhaibheri roti pane imwe rugwaro, kunyangwe zvivi zvenyu zvatsuka semucheka mutsvuku, ndichazvichenesa sechando. Maoko aMwari akatambanukira kumunhu wese. Saka ari kukudanai, inyasha dzasvika panguva yakadai kuti tikuzivisei nezvaKristu. Asi imi muri pakuchema. Toti after kuti kwemusodzi unoda kuva nesarudzo kuti ugamuchire nyasha idzi. Urege kuramba Kristu nekuomesa moyo wako sevaya veparenje vakaomesa moyo wavo vakarasikirwa neupenyu hwakanaka. Ndinoti kwamuri hama dzangu, rambai makatarira paUtindi TV. Hanzi utindi zvinorevei? Zvinoreva kuti zvakakora, thickness, ukobvu. Kana kuti thickness zvikanzi fear, ndiye utakanjada vakamba vati fear not, sin not. Panoitwa zviri thickness, zvine ukobvu, zvine utindi, zvine zvese. Saka panapa munouya muchiwana kukurudzirwa, munouya muchiwana kubatsirwa, vasisina batsiro, vasisina tarisiro yeupenyu, vagumirwa nekunze kweupenyu, vatarisana nechidziro cheupenyu. Subscribe mubatana naElder Kanjanda paUtindi TV. Nyaya dzenyu dzinokwenenzverwa dzikabatsirwa kusvika kumugumo kwemvura yacheka makumbo. Vanosvika nemi ikoko. Kana muri kupasi kuchikwala-kwala, mukavaita kuti vauye ikoko, vanosvika ikoko. Kana muchikwira gomo rine 12 kilometers, takamboona pamwe vachipukuta ziya vachibva mubako kwaigara vanhu, vanosvika ikoko. Panoitwa zvine ukobvu, zvine utindi, thickness. Fear not, sin not. God bless you. Mufundisi, chinhu wani chiri kundishupa. Sure. Ndatobva ndaita problem izvozvi. Problem yangu iri kuhama dzangu dziri kunze uko. That's right. Vanomhanyira zvisingagutsi mweya yavo. Okay. Izvezvi tikanyora kuti taona muti uchidya matombo. Right. Tinoita maviewers akawanda. Zvinova zviri kukonzera kuti nhasi uno vanhu vari pamaYouTube vaende kotsvaga vamwe vasikana vari kuita zvechipfambi uko vachivainterviewa kuti maviews awande, nekuti vanenge vachida marika. So chandirwadza ndechekuti food yandanzwa panapa, okay, yandadya pamweya wangu, okay, nguva diki yamataura, ndiri kunetseka kuti dai yawanawo vakawanda vanoivhiwa vainzwe than kupedza data ndichitaurirwa kunzi tinokechesa,
tinoda vane dzakadai, tinoda vane dzakadai. Unobva saka ndarwadzirwa, ndaita dambudziko remunhu ari kupedza nguva yake asiona zvinhu. Soromoni anobva ati kuna muparidzi, hazvina maturo chose, hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo chose. Experience yemunhu Ereda akapindana nemazviri kuti Soromoni ataura achidzokorora masoko iyayo akambozvitiraya kunakidzwa nenyika ino. Nombaita vakadzi vakawanda apedza zvese azviona akaona kuti hazvina maturo kutandana nemhepo ende kupedza nguva. Saka ari kutaura by experience. Uye murume uya anga aine uchenjeri. Kupedzisira kwelife yake akazama kunyora zvinoita kuti vanhu vaone vanishing yenyika, kuti nyika idota, imhepo, imhute, hapana kwauri kutandana nako. Chiri kuita kuti vawande pakuti tinokechesa pane muti urudya matombo vomhanyira zvinhu zvisina maturo. Inyaya yekuti nyika yatigere inoi, Bhaibheri rinoratidza kuti vanhu vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Anokontrora on this world, on this planet Earth, ndi Satan. Ndosaka achiti kuna Jesu, ndipfugame nebhiri mwechete, ndichakupa kubwinya kwenyika yese nekuti ndakakupuwa. Akakutora pamunda weEdeni achitora simba kuna Adamu. Asi simba iroro rinongowo kumunhu agamuchira Jesu, ndopaunoriclaima back. Ndosaka zvichinzi vari muna Kristu vakundi nekupfuurisa, havachakundwi nenyika. Ndosaka Bhaibheri richiti ari matiri mukuru kudarika ari munyika. Asi ava vachiri munyika kuti vaone pfuma yamaona iyi, ndangariro dzakapofomadzwa kuti dzisaone pfuma. Saka vakangoona zvinenge zviri kutaurwa zvaMwari vanongoti ndezvekuchechi. Mufundisi vanodzoka pano pautindi, vacharamba vachiuya muvhangeri fushai. Uye zveregai nditi kune vanoda kugara vachivanzwa nekuisa maprayer request kwavari kuti vanamatirwe zvakasiyana siyana nemacounseling. Chekutanga handei pa YouTube channel yavo yakanzi Friends of Jesus Gospel Team. Friends of Jesus Gospel Team, tondo subscribe ipapo. So hama dzangu kwanhasi ndinotenda kuti asi musati mabva muvhangeri ndofunga maseconds or minute ekungoudza hama dzazivanai panoitika dambudziko rakadai rerufu. Ndakazviona mwakawanda. Vanhu vamwe vanoshupana, vamwe vanonongedzana, baba mukuru nhingi, baba munini nhingi, tete nhingi, muzukuru nhingi. Taida kuti zvichida muvaudzewo kuti nguva yaMwari inongosvika. Ende kana tete vachiroya Mwari asati ada kuti munhu afe, haafi. Uye hatigoni kurwisana pachedu tikakunda. Saka ndaiti mungovaudzawo hama idzi kuti dzirambe dzakabatana. Ndo masoko andachita kuti pamwe mupedzisire nawo kuhama dzazivanai. Chandingauye kwamuri hama dzazivanai nacho ndechekuti ndikuudzei nekuti ndiri munhu waMwari. Ndoda kukuudzai muroyi akauraya Zivanai. Muroyi akauraya Zivanai itime. Ndiye muroyi waZivanai. Inguva yakakwana. Yangokwana anga asingatenderwi kuidarika. Saka musazofambe henyu muchiti handei tinotsvaga chakadya mwana. Chakadya mwana ndakuudzai time, nguva. Musakangazhane kuisa matemo, kudzvara matemo kuda kunongedzana. Batanai, mutodanana, munenge muchizvipedzera nguva. Time, hama yedu Zivanai makanga muinayo nguva yakareba. Vamwe vanga vatoneta nekurwara kwacho. Vamwe mama atoita tuma small prayer kuti Mwari amutora azorora hake. Saka maiona dambudziko iroro, muchatsvaga muroyi wei, munhu anga achirwara, time yakwana. Uye muroyi haana simba. Bhaibheri rinoti usatye munhu anouraya mweya. Itya Mwari anouraya mweya nenyama achizvikandira kugehena. Kwete anonyoraya nyama, usamutye. Kutya munhu kunopa musungo. Hakuna muroyi, hakuna. Mese hama dzaZivanai makanaka, hapana muroyi pakati penyu. Itime itobatanai muve nerudo, mufocus in life, in this life, pane zvimwe. Mutobatsira hama dzepadhuze dzashaikirwa, dzichiri kurwadziwa, dzine maronda. Regedzai ndinamate. Ndinokutendai Mwari, zita renyu ngarikudzwe. Tinokutendai nehama idzi kuvanyaradza. Mweya Mutsvene, isu vanhu tinonyaradza zvichida tichitowedzera maronda, tichidzimbira. Asi Mweya Mutsvene munotaura nemunhu wemukati
mumwoyo yavo, muhana dzavo, panonodenwa nechinhu kana chikaitika, panorwadziwa, panonzi mwoyo wangu wakuvara, ipapo Mweya Mutsvene munosvika motova, munosvika moita zevezeve nemunhu womukati, muchinyaradza. Bhaibheri soko renyu rinoti mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa, tendai kuna Mwari, mutende nekwandiri, nekuti kumba kwaBaba vangu kune nzima zhinji dzekugara. Dai kwaisai kudaro ndingadai ndisina kukuudzai. Ngavanyaradzwe nezita raJesu. Mweya Mutsvene, our comforter, Holy Spirit, our comforter, comfort them, the friends, the relatives, comforted by the Holy Spirit of God, in the mighty name of Jesus. Mazvita Mwari nemukana uno, matitendera kutaura kwavari, matitendera kutaura nemhuri yeZimbabwe, matitendera kutaura masoko enyaradzo kuhama dzazivanai. Vanyaradzei zvedu, vanyaradzei zviro kwazvo, muzita raJesu Kristu tanamata. Amen. Amen. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu neudzamu, zvichireva kuti kana washuwa nyaya dzakadzama dzine udzamu dzakakora dzinoponesa mweya wako, unomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Chopadi tarwatsi